what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dadabadesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dadabadesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira Thank you for tuning into ZimNews Beat TV with Robert Tafumani. Chirongwa chatiri kukupai zuva nezuva, chirongwa chatiri kutaurana naMujibha nana Chimbwido povo vabereki vana mukoma vari vehondo resununguko vakange vakabata pfuti. Chinangwa chechirongwa ichi ndechekuti mumwe nemumwe asiye nhoroondo yebasa raakaita mukusunungura nyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tasangana nagogo kana kuti murandakadzi vakanga vari Chimbwido panguva yehondo yerusununguko, apo patati aiwa regai tigare pasi tikurukure timbotaura nemi tinzwewe kuti basa ramakaita ranga rakamira sei. Vanzvadzi makadizvi Chipedu makadiyo tiripo muri sei muno mazvimbo? Ai muno muri right. Makarima takarima zvishomawo mafetirizer anonetsa kwawana kwawo. Handiti kuno munorima chii? Kuno kuti norima chibage foja saka mvura goroni yange yakatowanda. Yange yakawanda saka zvinhu zvanga zvakangooma. Asi tinorarama. Ndinoziva kuti kuuya kuno kwazvimba dzinyaya dzeminda. Kuuya kuno kwazvimba dzinyaya dzeminda. Tinozosvika ipapo toda kuti tidzokere kumusha kuurungwe kukarambazungu. Right. Kunonzi karambazungu. Karambazungu. Chifu wedu ndiNyamunga. Alright. Ndoda kuti munditaurire nezvepamusha penyu, zita renyu rizere nemakuriro akaita mhuri mumusha menyu. Inini ndonzi Patricia Guridema. Ndakashandira kukarambazungu panguva yehondo. Satataura kushanda mumhuri menyu. Mumhuri medu makamira zvakaita sei? Alright, mumhuri medu isusu takangokura tina amai vedu, baba vedu vakashaika. Ndobva tangokurawo tiripo 5. Vakomana 2, vasikana 3. Saka vese zvavo vakazongofa. Ndobva ndangosara ndiri 1. Vese nana mai vese vakashaika. Saka kumhuri kwedu mumba medu ndasara ndiri 1. Baba vangu vanga vaine chipari chevamwe vakadzi vane vamwe vana. Ana mukoma ndivatoti mukoma pari zvino. Ndivati nawo. Vatoti ana baba vanoti kana tasvikirwa nematambudziko vanenge vachiuya vachitibatsirawo semhuri. Ndomakuriro atakaita. Asi mababa venyu namai venyu ndimasara muri 1? Ndindasara ndiri 1 pavanhu 7. Amai baba nevamwe 5 avo. Ndindasara ndiri 1. Handiti so vanzvadzi Patricia, imbonisa kukura pabarika panga pakamira sei? Amai nababa nemadzimai vaitogara pamba imwe chete? Togara musha umwe chete. Asi mai vangu vanga vaine kicheni yavo, mai guru vangu vaine kicheni yavo. Saka taingogarowo musha umwe chete. Handiti nekukura kwebarika iroro baba vakakwanisa here kukuendesai kuchikoro? Baba vangu vasingambokwanisi. Munoziva zvaitika kudhara ka? Zvanga zvakaoma. Yangonzi vana vakomana ndovanoenda kuchikoro chichi. Isusu taingonzi vasikana munoroorwa chi. Tinozoenderera mberi zviri nechikoro. Ndobva tangoti zvina basi. Ndobva tangozogarawo kusvikirawo hondo yadiwo yasvika matiri. Muchirangarira vakatanga kuuya ndevapi? Magandanga kana kuti masoja ekwaSmith? Nyaya yaitika ndeyekuti
vakambuya masoje kwasinifi vachionekera so saka isusu tanga tisataona magandanga vakutaura kuti kuri kuuya vakomana magandanga vaiti materrorist vari kuuya muchavaona kana vauya zvavanenge vari mukavaona munotiudza saka tobva tangotiozii tanyarara saka time yakauya vakomana vaya vakauya tiri kumvura kutsime magandanga magandanga ndobva wagara pasaidi so vanga vasingatombooneki nezvavanga wakapfeka vakapfeka zvimwe kana iri nguva yesora vaipfeka zvimwe zvegreen maheti chichichi kana yakwana nguva yekuoma kwesora paipe vaipfeka zvebrown saka vanga vasingaoneki vamwe vari kuwacha hai ndiri kutarisa ndikati apo ndiri kuona sevanhu asi ndiri kuda kugeza manje hazvichaita benga kuti ndikauchageza here ndikati enda kutoenda kumba kochii ndikati hapana ndobva ndatakura muguma ndobva ndaenda kumba vakomana vakabva vandiona ndobva tasvika kumba kuye ndobva tagara kuti nditaurire ana amai ndati hazviite ndokuramba ndakangoti zii mama wakati kochii ndikati ina musoro wanga usi kuita musho kundirwadza ndobva ndanyarara ndaumbosorora ndobva ndazorora manheru manje vakomana vaya vauya so saka mazita edu ataidomana tiri kuruzwekwe vakauya hesisi pati mwati hesisi chipo mwati hesisi grace tikati makadi henyu vakatipo makadiwo asi zvavanga vari vanga vakatakura zvombo zvinotochisa zvokuti zvaitochisa igore ripi muna 79 vakomana vaya vakati vakati isusu nyika ino ndeyedu vanhu vatema ende chatikuda kuti muite toda kuti muite chivindi mukaona mubhunu mukaona munhu ari kurwisa isusu siyane naye munhu iyoyo simbai nesu chete ende musaone zvamunotaura ende musataura kuti tasangana nevakomana kwatinenge taenda nako musatauri kuti taenda neuku izvo zvakazoitika pakupedzesera vakutoshungurudzwa zvikanyanyisa vakomana vaindobva vaibva kuZambia vachidai vachienda kutraining vamwe vachibvawo vachienda kutraining vaingoita kakupesana saka paipinda magurupu akawanda kozoita gurupu ratakazopedzesera manje ratakazogara naro pamusha vamwe vainzi ana Baxi vamwe vainzi ana Suzu vamwe ana Godfield ana Edison mwachona ainzi Edison uyu vakawanda vananda kutoziva ndobva tagara paya saka manje isusu vasikana manje taiti mabhuna yakauya manje vanyatsoti muri vakadze magandanga anasi muchatoona ende muchataura pedu panga paine muuyu so muhombe muyuyo wanga waine chibako so chokuti munopinda kana vanhu 4-5 munokwana uriko zvototi izvozvi zvinyaya ndikutaura ka ndaitofanira kuve ndiri pamuyi ipapo uchitobuda saka vakasvika vakomana vaya vasvika vakomana vaya papaine vamwe vaita zvekutengesana mungozati zvichangotanga vanhu vanonge vachitengesana zvikanzi vasikana vaya ndivanonyatsoziva nezvemazipa magandanga naPatricia ndavanoziva vauya vaya manje vakuzouya zvikanzi Patricia Grace budai panapa tobva tabuda zvikada kuti mutiudze kuti magandanga makaona rini ndikati handizivi chinzi gandanga zvikanzi tiri kuda kuaona ende nhasi muchatitaurira vakatora matanda tikarariswa pamuwi ipapo tikarohwa takarohwa ndifunga takaita chipo chemwedzi wese tisingakwanisi kana kumuka tikati isati nazvo zvatinoziva shwa takaramba vakatisiya vanga vakasangana madha nevanhu vatema ndobva tasumuka ndobva taenda ndobva tagaragara futi kechitu ndobva vauye chi manje makomrades vaya manje pane vamwe vana maiwo vamwe vakusaidi kwemabhunu vaya pakapfurwa vanhu pakapfurwa vamwe mai mai nababa pakazopfurwa vamwe
Saka vabva ipapo ndatoona kuti zveshuwa makomuredzi vaita izvozvo. Mai ndikabva pano ndikatiza amai vangu vanoita sei. Mwari ndibatsire ndinogara. Ndobva ndagara ndobva makomuredzi vaya. Zvikanzi ungapi mutenyisi. Tasati akukwanisa kugona njevere pepe. Tikati hapana. Zvikanzi ya panapa panofanira kuve pane zviri kuitika panapa. Tikati hapana. Zvikanzi hapasi right. Ndobva vabuda vabva vaenda. Ndobva tasara ndikati mama ndandauda kutiza. Asi ndanzwa Mwari vandirambira ndikutize mama ndikusiyei. Munozotaura zvisiri ndizvo semunhu mukuru. Izvo ndisingatoziye kuti ndatotengeswa. Zvisinzi ivo vaika ndivanoziya yese. Ripoti yatosvika kudhara kuvakomana emusango. Zvikanzi makomuri magandanga manje. Zvikanzi musikana uyo asvikirwa nema-DA. Saka musikana uyo anofanira kuva nechokuita nema-DA. Ndikati aiwa ma-DA andibvunza kuti ko vanhu vakafa vakafa sei. Ndikati inini handisipo. Ndangozoonawo vanhu vakangofa. Zvakazokugara makaita raini so. Zvakatoshata. Ndobva tagara pai. Vakomana vakatanga kuuya. Zvikanzi ari kupi mutengesi. Ndikati aiwa ina handisi mutengesi. Rake randakazoita manje pakauya mabhunu achienda. Vakomana hapana helicopter yakauya panguva iyoyo. Dzakabva dzamira. Papera 1 week ndipakazoya mahelicopter. Handipaneke kudzura marendi mainaka. Ndakapinda mukati. Zvikanzi pinda unotiratidza makuva evanhu vakaurayiwa nemazipura magandanga. Ndikati alright hana kuramba. Ndobva ndapinda mukamota meme. Ndobva ndasvika ndakaiga guwa 1. Ndikati ndoziya yetu ari papa ndiye vanhu vatakangoona vakafa. Tizvo tangoona makuseni vakafa ndobva watongovigwa. Zvikanzi alright chidzokera kumba. Ndobva ndadzokera kumba kwekwe. Ripoti yatosvika kudhara kuvakomana. Futi. Zvikanzi pano musikana akadai. Iye musikana iyoyo. Zvina kumira mushe. Rakiri kuti hapana kana helicopter yakauya. Ndobva waya pai. Wona uchakati imi tingade kuuraya mwana uyu hana chaanoziva. Kudai yanga iri chokwadi mahelicopter anenge atoya kudhara. Zvinopa parikuratidza kuti hapana kana helicopter iri kuuya. Saka hana mhosva siyai timbotarisa. Vaiti vakaenda koya vamwe vachindibvunza same statement iyoyo ndichivatsanangurira. Mumwe wacho akazondipa tsamba. Zvikanzi tsamba ishi ukaona munhu akaita sesu unomupa kuti asakuuraya. Asi ukaona mabhuni iwe wega unofanira kuziva kuti aya mabhuni aya makomrades. Saka ini ndaitonyatsoziva kuti kana vachiuya kwamakomrades ari kuuya kwayo. Kusvikisira ndifunga ndakaita mwedzi wese ndichitwa kudaro. Ndobva tagara pai. Tagara. Makomrade ayauya chichi vanhu vachiita sei tikadai tambotiza. Zvikanzi mimi masikana imimi zvamuri kuita panapa munourayisa. Munotiurayisa nevabereki. Zvanga zvakadii kuti musuduruke mumboenda kuna Harare kana kutsvaka kukuenda. Munoziva munhu kana uchida uchitambura. Waitongonzi kana mudhara woenda zvakunonogara ito mudzimai wako. Tikati kungonogara ka. Ndizvifungidzire mani nandi muna 79 munandi ndane pamwiri pemwana wangu mukomana ari kokumba. Ndifungidzire kuti raiti ndikanogara apa. Kwa avakomana kana azodzoka wonde yapera toita sei. Mukomana angaenda vaipota vachidzokera zipreda zvivasikana dzokera. Vaiti vakabva kutraining wobva wati enda kublawayo. Ndizvavaita. Zvine aindira unoshandira kuna ana goko ndokwaishandira. Ndobva tagara pai. Zvezvokugara tainzi tikabika sadza. Taibika sadza. Ana mujibha vaitanga vasavhaya kutarisa kuona kuti hapana here pane mabhunu sadza tiri kubika.
tichipedza kubika nyama yacho nayanga iri kungobhoirisa chito kuti ipere ropa rere tota sadza retopa sana mujibha ana mujibha otakura sadza rere woenda naro wosvika kuye wotoja nguva diki diki isiso nguva diki diki zvatopera kana vasvika pamba tanga tisatsvaire marara ekubvisa marara taingoenda nomutsvairo so tichidi tichingopfudza bhutsu dzedzi dzinotangira mheno uku kuitira kuti vakazouya vanobva vateedze bhutsu vanoti vakomana vasvika pano vadya pano chikafu tonyarara togaragara rimwe zuva dzakarira pfuti dzakabva kuseni zuva kudoka pfuti dzichirira mai saka toita sei totizira kupi ndobva taenda kunenzi kusaidi rokumasanga kudhuze makomo ekudhuze nekuna Nakajeka chikumasanga tasvika kuye tagara mwoyo waramba ndikati kwa mama wandasiya kumba uku vantaura zvisiri ndizvo kumba ikoko tadzoka vauye mabhunu marori akasara vaya vaungana pamuwi pedu ipapo zvikanzi imi masikana imi tida kuziva kuti panapa mubako umu munogara magandanga mumwoyo tikati isatomboziva chinenzi gandanga zvikanzi hamusi kuziva varume venyu imimi hamusi kuvaziva tikati handitombovaziva tairamba haikona kuramba kokufungidzira kuramba togobatwa tairohwa tichirohwa tichitambura zvokuti takarohwa ndikaita chipo chemwedzi namanje sitiro musana wangu handishande zvezvaka zvokuti kikirikikiri zve ndikashanda unobva wamuka pakare ndikati bheda tingosiyana nazvo ndobva tanyarara taigara mumbacha taiti totora mbacha towacha totora maplastic handi kudhara kwangu nemaplastic emafertilizer ayaya totora mbacha dziye dzaoma toisa mumaplastic toenda kunoviga mumapako dzemakomredzi toita saini yekuti kana vachibva uku vanotoziva kuti hembe dziri pakati taingotokamuka mufananidzo kana kuti tutema mashizha ivayo tokwachika so pasaidhi so vaitoziva kuti karaundiko kanaka kane mbacha votora vopfeka votora zvimwe zvacho vosiya futi ipapo toenda totora teti umwe achiwacha umwe achitarisa totopedza tina unoyandikira mumasora imomomo zvanga zvisineneka zvokuti zviiti toyandikira imomo chopu topedza tatogara vakaita mazuva vodzoka futi mbacha dzedu dziri kupi pamwe tinombopuhwa magrineti ayaya magrineti nemarendi maini ayaya taizviziva pazvaigara totoziva kuti muchibva nengi zvinhu zvakamira zvakadai votiraitidza kuti zvinhu izvi munonodai mufushirai pasi tinozoya tichizvitora asi zvinoputika muchenjere tosvika tofushira togadzira ana mujibha vakauya paipai voti odha rere tobva tati aenda pasaidhi apo ndopazviri vosvika votora vaitofamba miti izhi yaiti ikatemwa kwedu karambazungu yaikrosa road ikatemwa ikrosa road zvokuti kana marori emabhunu achiuya aitiona kuti hapasi kufambika todii vaifamba netsoka kwakazoita gore iroro ndobva kwauya nhengi ndege kwangu ine ndege yaipfuura zuva rodoka airdisha yeshi airdisha yakapfuura ikadai yakudzoka kudai ndobva yapfuurwa kune rimwe kunenzi kushofu romaini kwaicherwa zvemadatsi zvezvi nevarungu kudhara ndobva yapfuurwa ikoko ndobva yawira kunenzi kunyamunga kupasi uko kunenzi kunyamunga ndobva yakawira saka takaona simuoko so kuti rotorotsi so ndobva yanguti zhizhizhi yadonha kudaroko ndobva vakomana wamhanya ikoko ndobva waita zvavakaita pakafiwa papo mabhunu pakadhonza 3 days ndifunga vasina kuuya takazoona manje marori
akuenda ikoko unotakura zvitunha vakakavha nemaplastic. Saka uyu manje wanga uri parodhi. Isusu ndo papaine musha wedu. Vaiti vakabva kusvika pamuya apa vogara. Voti saka todini nyika inoi. Kune zvakaita vanhu vachitaura vachingopikisana paipai. Asi varungu vaitaura zvechirungu. Vopedza vovharavhara madhoo. Votakura zvitunha zvavo voenda. Kubva kwaya umwe mujibha umwe anenzi Kenneth nomwe wacho anenzi Charles. Charles akati zviri sema inini ndikati zvakangooma. Zvikanzi zvinhu zvacho izvi hazvina kumira mushe. Vakomana vangu vati vane nzara. Ndikati zvino tinowapa sei chikafu une zvakaita mamirire zvinhu. Zvikanzi saka todii. Ndikati hazvinetsi. Regai tione plan. Ndakashingirira ndikatora mugomo ndikaisa pamoto ndikabika sadza ndikapedza ndikavhara. Panguva yandobva ndatobuda ndikati ndee munotora mugomo pakati. So vasikana vanga vasingabvumidziwo kanga rikashoma kuenda nechikafu. Vaiti vakaenda nacho handi munonosvika nyaya mombokurukura. Saka mabhuni anenge achiita se achiuya. Ndobva wanguti aregai isusu vakomana tidi tifambise chikafu. Kubva takura chikafu voendesa. Vaendesa kudaro vosvika vodya. Vanga vasingadya vakagara pasi. Vaitotibata pureti yakachidya akadi akamira. Vamwe vanodya ari papo, mumwe vanodya ari papo. Vopedza kwadiki vodzorera mapureti. Vakutoenda. Kusvika hondo ipapo yakapisa. Hondo. Kwacho kunana Chivendo vaiti vakabva kuvodai. Makomrades havanga vakawanda soti kwedu kwangu kudhuze nekukariba. Saka vaiti vakabva kuvanodai. Vatakagara nawo vana ana Edison nana Suzu nana Bandabaira. Bandabaira yakazouraiwa nenhengi nevemabhisa baibai. Bandabaira ndo chona Bandabaira uyu aive nemusikana wake kusengwe side rokusengwe kwediko koko. Ndobva angoti nhasi ndida kumbotandaira mbijana. Aine pfuti dzake tu. Ndobva akutandairawo. Saka maIsraeri yanga wakawanda muchikomo so vaine mabhisa. Ndobva wamupfura. Ndobva vasvika ndobva watora pfuti. Ndobva siyamusungirira magrenade aya kuti hama dzake dzikaya dzikamubata wabva wadi obva aputikirwa. Saka vanhu havana vakangoti manhenga ana mujibha zveshuwa vakashanda. Zvikanzi torai masanzu mufushire mudai muisadhaga pamusoro pemasanzu. Musagume munhu. Mukaguma munhu munoputikirwa. Ndobva wangoita saizvozvo. Ndobva tongopararira ipapo. Pane nguva yekuti kufukunura vanhu yeshe ndofunga ndopaakazotorwa akuitwa hiro papi pachinoyi. Akapfurirwa saidi kwedu kunenzi kwaNyamunga. Kunenzi kumashuma uko ndokwaakafira. Zvoti kana ukatosvikawo panzvimbo pacho ndo apaitomboonetsa mazuva ekutanga. Soti panga pari parodhi pekukirosa kudai tichienda kune kwaimboshandira murume wangu anga ari muofeti. Ndokwachona ikoko. Hondo yakatipisira zvokuti zvimwe zvacho munongozati hazvitaurike zvinhu zvomuhondo. Ndozvatochitoda isi. Aiwa zvitaurike. Kwangu kungoshungurudzana munoziya ndezvavaingokwanisa kuita vakomana munongoziva kuti zvinonetsa. Tanga takawanda vasikana. Asi kuti kakushungurudzika so kanga karipo. Kokuti hapana zvokuita. Handi mazvona. Zvoti vamwe makomrades vakatosiyawo vana. Saka zvinhu zvaingowanikwa panguva yacho. Asi vanga vari vanhu vanotisimbisa kuti nyika ino ndeyedu. Unomboziva kuti nyika ino ndeyedu. Zvakutotishamisa tikati saka nyika ino zvikanzi ine Zimbabwe ndeyedu isusu vanhu vatema. Saka muchitoona tichitofa tichishanda. Musambotaure. Shuwa tisingataure. Ndairohwa kusvika vatongondisiya kuti aiwa tinouraya munhu. Kana kufa kana kusiri kufa kwangu kwangofanana. Sokuti siro vaingoturova. Andizvi. Pamuyu wepamushava pane here hondo yakatomboitika yekuti makatonowanda mese kana muri 5?
Mubako ripa moyo. Bako iro atina kuriwanda. Bako iro raitombonzi raigara nyoka kudhara. Nyoka yanzi mhungu here tichiunzwa nana mama. So tine rimwe wakamira kutodai saidi rakativa rakabhenda so. Saka ndofunga nyoka yaitedza kwakabhenda kuyoku. Saka isusu taingoziva kuti hamuuyiwo zvawene. Pachena payanga usingatombomire. Aiwa. So kuti muti wacho utori murodhi. Parodhi kuti rodhi rebhazi muyu unenge uri papa. Asi tanga tisingambosvike ipapo. Taingosvika nokurohwa. Zvichinzi vakatasa bako rezveshwa. Taitomboti ukapinda mukati muzvanzi munotokwana vanhu munana mama. Patoita kanenge kaimosati muyu unoita chidhuri chiye chinongoita fanike kukuvhara vhara ichechi. Asi muyu wena manje uripo. Kana inini pandakamboenda ndichiutarisa so ndikati munomboziva here zvandakaitwa pamuyu. Nasisi wangu wakazoshaika. Takarohwa. Takarohwa tichinzwi muyu ndo mapinda varume venyu magandanga. Materrorist. Saka isu zvaitoti Shamiso kuti chii chinenzi terrorist. Magandanga chii. Asi tisingatomboziva kuti kuzvavari vanhu sesu. Ndipo vakataka kuti simbisa makomuredzi ewo ana Suzu nana Banana vakatiti nyika ino ndedu. Rambai makashinga. Ndikatoenda kuvetting makore manje akanditya. Pavetting yekutanga. Yandakazoenda yechi2 sinzi vechidiki vaya vechidii chiendai. Ndichingoenda ndibva ndatosangana navo. Ndakutovadoma nemazita. Ana Banana vakaseka vakati naiwe. Ndiwachembera so ndikati ndini. Takutovadoma. Nemazita chitotukopaye pakazodai, paye pakazodai. Sukanza musikana tomuziya uchandai naye. Azvinambone vetting haimbonetsa. Ende chinhu chawakashanda achishupe. Chinhu chawakaona unechitsanangura. Ukaona usingakwanisi kutsanangura chinhu, unobvira uchiona. Waita kunzwa. Inini hondi yakatanga ikapera. Ndiripo ndakagara mumusha. Andiri. Hapana kwandakamboenda. Mati kun 79 makamine nhumbu yemwana wenyu wekutanga. Anga mwana wemuzipra. Titsanangurei papapo kuti pakafamba sidwa. Zvakaitika ndezvokuti vakomana vaibva uko kuZambia vachidai. Vachikandwa zvezvikunzi unoshanda nzvimbo yakati unoshanda nzvimbo yakati. Saka teme yakabva uko vachidai. Ndandakamuona. Amuona kudaro. Nhumbi yakazosara yobuda. Iye aenda. Aenda kunoshandira kunenzi kuGokwe. Ndobva angoenda paya kungoenda. Ndobva ndagara. Ndaiti kana ndichitiza hondo. Pamwe ndaidona. Nenhumbu iyo ndaidona pum. Zvotuda Pasina nhumbu iyoyo. Dhusi ndinenge ndakatoenda kuZambia. Panguva iyoyo. Zvino manje vaitonyatsoona kuti uyu aende uyu anoenda nenda. Asi handina kumboitawo zvangu kuti udana nemakomuredzi vakawanda. Aiwa, aingori wani iyoyo. Ndofunga ndakazogara takazoonana hondo yadi yapera. Ndopaakazouya achienda kumaSimburu Point. Uko kurukomishi uko. Ndopaakazouya manje akuita kubvunza. Ndobva azosvika pamba. Akatomona mwana wangu atokura chitochikomana chitodai. Ndopaakazondiona ipapo. Ndobva ndazongogara naye. Ndobva ndazobereka mumwe musikana. Zvino musikana wacho ari kumunda uko. Ndobva tazogara paye. Mhuri yadi manje yawanda. Vazobvapo vazoenda kuNational Army wajoina chichi vazoshanda. Vazobva ikoko ndobva vazouya vazoshanda paDhawindiwo. Tichibva paDhawindiwo ndobva takuya kumunda. Tikati aiwaka izvi hazvitinetsi. So isusu takabva mazviri zvekushungurudziwa izvi. Ndobva tazoya pano paPurazi. Takufamba tichitora mapurazi tichigara ipo panapa. Taigara ipo pa dhuze nerodhi. Hoza akatodzokera musikana wake zvai. Akadzokera musikana wake. Ainzi comrade. Ainzi comrade amazide kuhondo so. Sara chona. Nzane.
Ndicharufunga. Rakubuda. Ndicharufunga. Ndicharufunga. Pamakamona achiuya, akasvika sei pamba? Anzi Dixon. Comrade Dixon. Vadzoka Comrade Dixon. Vakasvika pamba pepe, vakaita sei vadzoka? Ndizvakandishamisa. Achiuya ndikati munhu ndiri kumuziva uyu. Yaramba akatarisa. Soti murume wangu aitaura ndeveri. Munoziva kuti anenge akutongoti handiyani. Ndobva asvika so. Ndobva ndamutarisa ndikati ndobva asvika, ndobva aseka. Anga aine saka. Ndobva aseka, ndobva ndamuziva. Ndikati zvanzi auya kuzokuona ndepamba penyu panapa here. Ndikati chichi pai. Anzi alright, isi pari komisha muMasimbi Point ndopatiri. Ndobva takazogara tese. Ndobva ndazoenda kumusha kwake kuBulawayo. Ndobva ndasvika kuye. KuBulawayo ndipo ndakazoenda ndane vana 3. Ndane vana 3. Saka iye anga ine mukadzi wake wanga atora ndokumusiya. Anga asina mwana naye asati aenda kuhondo kumusha kwavo. Saka manje vabereki vakati aiwa zvichaita kamona mukadzi ane mhuri. Saka iwo chigara naye mukadzi ane mhuri. Uye haana mhuri chimusiya. Ndobva tangozogara paye. Svikisiro murume wangu aishanda pakembi ndichiuyawo akati kokumunda. Toda unotsvaga munda. Ndikati handinga arambe sokuti kuBulawayo zvekurima zvana mhunga zvinondinetsa. Ndobva tazoya kunoku ndokugara. Ndobva tazoona munda. Saka baba vakazobva vashayika. Vakanga vabuda basa. Ndobva vazoshayikira pano paPlaza. Ndobva ndangosarawo nemhuri. Ndakangogara nemhuri yangu pamba. Namanje ndopandiri. Mama ane vana vangani? Ndine vana 6. Vana 6. Zvizukuru. Zvizukuru izvi zvinotopfuura kuma10. Zvisukuru nezvizukuru ibvi. Kuti ndakaroorwa ndakangotorwa ndiri mwana mudiki. Saka munhu unokurumbidza kana mukomana wangu akasvika pano munoramba. Mwana firstborn. Firstborn yangu. Pamwe aichema so ndakarara. Ndomudzi nemakomrades ewe. Hausi kunzwa noise iri kuitika umba umu. Makafa nehope? Ndakarara. Hope dzeudikika. Ndomuka manje. Ndotora mwana wangu ndodai. Ndotanga kugara. Ndikati ndikazorara ndinorarisa hope mwana yanozomuchema futi. Vaitomboseka zvenyu. Saka kubvawo nyika hope yakasunungukawo takangoti waiwa zvaita zvakanaka. Ndonzwa kuti toona vakomana vari kuuya vakabata pfuti vakagara vamwe vakarara. Tikati kuchii chiri kumboitika? Zvikanzi aiwa takunozorora. Takunozorora. Saka manje ivo vanga vakuramba kuti vabude musango zvezvi. Vachiti toda kunzwa kuti mudhara wedu ari kuti kudii. Ndopakazouya mukomo aine helicopter. Achidaidzira vantu avame. Pendukanini ngekaya. Imbi seipelire. Vese ndobva vadzoka manje vakutofara. Kusvika vaenda kuMasimbi Point umomo. Aiwa tainakidzwa zvere. Munoziva kuti hondo inonakidza kana yakupera. Aiwa yainakidza. So dzemabhunu dzikarira. Isusu tonge tichitasa matresi mabara yaya. Rikadai so toona kuti iwhite ndire mabhunu. Iri reredhi ndire vakomana. Roramba revakomana richiuya chiri nemabhazuka achidhuka. Totonzwa kuti uko enzwai vaimhanya dzaibvira pfuti dzemarata dzedzi kutsva. Dzaitsva. Yanga kutotinakidza ende tasingatombogayi. Asi kutanga Kuitadza kuziva kuti nhasi imandere kana kuti nhasi chipiri. Pfungwa yako yanga iri pfungwa yekungotisa chete kugara uchingochema kuti ndodii. Asi Mwari vakabva vapindira vakati aiwa ivhu iri nderedu iro. Takarishandira. Nevana vedu vanofanira kuteera tsika dzedu. Vana vangatidherere pakutaura. Asi ndogara ndakavaudza kuti vana vangu hunde yakaipa. Hunde haina kumbonaka. Muzogara zvenyu paupenyu gare makaziva kuti vhotera yeZANU-PF ndo yedu yataivhotera isu ZANU-PF Jongwe kuti ataiti Jongwe iko zvinopa pachikomo pamasvingo. Saka ndo patinongoramba takangobata ipapo. Tinoteera tsoka dzemakomrades. Ndifunga nemakomrades hatisiyane ushamwari hwedu. Ibhandi nebhurugwa. Kana tikaitirana anenge anzwa musangano totomhanya.
totoenda tese kumusangano iko kwatigare. Anditika. Mashoko enyu kupedzisira makunzi gogwani. Inini ndonzi gogo Chuma. Saka gogo hapana muzukuru era anti gogo wangu gogo wavusa. Gogo wavusa gogo wavusa murume womundevere Anditika. Osaka vana vaipiwa. Musha wamuka. Ukanzi vusa. Musha wamuka kwaberekwa mwana mukomana. Vusa muzi. Saka mukomana wekutanga makampasi terishona. Vana vangu vese ndivasiyawo ndechishona. Alright. Asi manje kuva wandakapasa zita rechindevere Samantha naStavile. Ndo vana vandakapasa chindevere. Ndo vakazotumidzwa na baba. Aiwa. Pane vamwe voukama vamwe vatasangana navo chindevere kuti mwana anenzi nengu. Alright. Baba achangoti ameno mazita ameno. Mukaona zvekuita. Gogo wavhutsa. Mashoko enyu kuna Chimbwido vari kukuonai vari kuRungwe vamakashanda navo nana Mujibha ndiye kuti chini? Vandakashanda navo ana Charles Chigwida. Nana Matinetsa. Ndofunga takawanda mukarambazungu. Tanga takabatana. Zvokuona kuti taishanda zveshuwa. Asi namanjika kana kudai vanga vachitondinzwawo zvamashoko andiri kutaura ka. Atibatane. Nyika ino ndeyedu. Nyika ino ndeyedu haisi yeumwe munhu. Ndeyedu yatakazvipira, yatakashandira. Saka tirambe takabatana. Tibatane nemakomuredzi edu, nana Mujibha vedu, nana Chimbwido. Tibatane takangodaro. Hatifanirwi kuregedzera. Sekuti isusu ndisu musoro wetreni. Tikaregedzera isusu nevana vedu vese havazoita zvinhu zvakanaka. Saka ndinongoti aiwa. Handina wachite mashoko angu. Anditika. Ndatenda gogo wavusa. Aiwa, mavanzwa gogo wavusa Patricia. Musikana akashanda ari paUrungwe achibikira magandanga kunyange zvake akanga ari mwana mudiki. Nekudaro vachitaurawo gogo wavusa pane pavataura zvakanzi vakomana vechiZipura vaida mabhebhi. Ivowo ipapo ndo pavakasangana naComrade Dickson vachipfuura ndokusiyiwa. Mwana akazozvarwa wasipo asi nguva yekuenda kuma-assembly point mukomana akadzoka ndokuona musikana wake. Aiwa, vakazovaka musha wavo ndokuita vana 6 zvizukuru nezvizukururwi vati handichaverenga. Vana Chimbwido nana Mujibha vakabatanawo kuUrungwe hanzi aiwa tisi musoro wechitima ngatirambei takabatana tichitsanangurirawo vana nevazukuru vedu kuti nyika yakabva nekupi. Izvi zvigoita kuti vagochengetedzawo nyika ino. Tiri kuno kuMashonaland West kwavaviye zvino kuZvimba South kwavakapiwa munda. Ndinavo Ngaikawa, our camera person and producer of this program, Frank Wesere. My name is Robert Tapfumane. For now, ndinoti sarai asi rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. Bye-bye.
mafeta.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya dzakabatesa Zimbabwe taigara mumakomo yewondo abata imanya dzakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo abata imanya dzakabatesa Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV with Robert Tapfumani.